pedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nanshi, please post for me. Makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Nanshi, I am going through a process whereby mwana uyu walandlord iye zvaari kuita kwandiri ndezvekuti ari kupota achindiita blackmail ende handichazivi kuti iniwo ndozvifambisa sei. Mukoma, zvinhu izvi ndingangoti zvakakonzereswa navadzimai vangu nekuti ndine nguvawo yekuti semunhurume ndakanzwa kuti panapa zvava kutoda kuti mukadzi wangu ange achizova padhuze neni, but ivo vadzimai vangu vakabva vangoramba vari kumusha vasingadi kudzoka. By the time yavakazodzoka it was already too late. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini nemudzimai wangu tose tingangoti tiri nherera. Iniwo ndakangokurawo ndichichengetwa kumusha kwaamai, as well as mudzimai wangu ndakangosanganawo naye ikoko, takangokurawo in that same area, but nayewo vabereki vake vose haatombovazivi, akangokurawo achingochengetwa nanasekuru. Saka tawanana kudaro tose tiri nherera kudaro, takabva tazoita chitsidzo chekuti taifanira kuti tinge tichizotangawo kadzinza kedu. So zvakazoitika ndezvekuti takabva tazotora vana vedu mushure mekunge tambozama kuti vana ava vange vachichengetwa kwagogo avo vainge vari mudzimai wasekuru, hanzvadzi yaamai vemudzimai wangu. Saka takaona kuti painge pava kuita tumaclash zviya zvekungoti vanhu vainge vava kungogara vachingogunun'una paWhatsApp vachingotaura kuti chikafu chapera, vana vazodii zvikazodii. Ndokubva tazotora zvedu vana vedu, takati tatora vana vedu tikabva tambogara navo kwenguva yakati rebei tiri muno muSouth Africa. Mushure mekungewo Mwari vazotizarurira mukana, inini ndakabva ndazotanga kushandawo basa rine mari rekuti mhuri yangu inotodya ichiguta ende tinotosara tiine balance yakakurisisa. Zvekarewo nekusaidi mudzimai wangu kumabhindauko twake twakabva twaropafadzwa naMwari zvekuti zvaanoita izvo zvekubheka makeke zvinomupa mari yakawandisisa. So pana December apa mudzimai iye akabva aenda nevana, because plani yedu yainge iri yekuti vana vari kufanira kuti vange vachienda kuboarding school, vana vedu zvavo vachiri kuprimary school, but right now takavaendesa kuboarding school. Mudzimai akati aenda, so throughout the year tainge tichitenga building material yedu pashoma pashoma tichiiendesa kumusha ikoko ende tainge tichiichengetesa kumba kwasekuru vake. Yes, building material iyoyo iriko, haina kana kumbogara yashanda. Saka zvakazoitika ndezvekuti mudzimai tainge takawirirana naye inini neni kuti apo paanenge ari kumusha mushure mekunge agadzirisa zvose zvekuti vana vange vachizoenda kuboarding school, aifanira kuti ange achizomaneja project ende tainge tichingoda kungoti mabuilders vange vachingochera foundation zvekare nekuzodira samende mufoundation, then iye obva azouya. Vanasekuru vedu ndo vainge vachazotarira project vachiona kuti zvose zviri kufamba mune zvakanaka here. Mukoma, mudzimai akabva ati iye ainge asingakwanisi kukasika kudzoka nekuda kwekuti mvura yakabva yazomboita nguva yakati wandei ichinaya day after day. Saka mabhirita pavakazochera foundation, mudzimai akabva ati ndava kuda kumbomira kuuya ikoko kuitira kuti ndinge ndichiona kuti ivo vanobata sei basa ravo. Saka mudzimai akabva azogara December yose ndokubva azogara zvekare muna January, nanhasi achiriko kumusha ikoko. Saka mudzimai akati ari kumusha kunyanya nyanya paChristmas apa mukoma, inini naye ndipo patainge takawiriranawo kuti iye aifanira kuti ange achidzoka kunoku. Tainge takawirirana kuti musi wa23 December aifanira kuti ange achidzoka kuno, because mudzimai wangu akaenda way before Christmas. Saka mudzimai akabva andipa zvikonzero zvake, akabva ati iye ainge asingakwanisi kuti ange achiuya paChristmas ipapo. Ndakambozama kushingirira, but zvakazoitika ndezvekuti munharaunda macho mandigere, tigere munharaunda munogara makaradhi, ndo akanyanyisa kuwanda mulocation imomo matinogara. Saka musi weChristmas ndainge ndakangobhoyekana. Mwana wepamba patinogara, mwana wacho musikana, akabva azouya kurumu kwangu ndokubva angokaruka apinda
saka akabva ati ko Christmas iyi ko why ungori mumba uchingoona zvako mamovie. Ndokubva ndamuudza kuti I was just feeling bored. Ndokubva tazotanga kuona tose mamovie. Iye akabva angoti why don't you take me out. Mukoma, ndakabva ndazongomutora musikana uya tikabva tadhiraivha ndokubva tazoenda zvedu. Takabva tazoenda kune imwe restaurant tikabva tadya zvedu kuya kuya. There was no love that was involved, but takazobva kuya kuya, it was late at night. Ende takati tichifamba kudaro, the more that we looked at each other, pakabva pazongotanga kungodevelopa kamwe kachemistry so kekuti it was just hard to resist. Tadzoka mukoma, iyewo akabva angoti let us watch more movies. Ndokubva tazongoramba tiri tose, kudzamara ndisu uyo tazotopinda mumachira tiri tose. Takasangana tose mukoma on that night, tisina kana kumbogara tashandisirana dziviriro. Kubva ipapo takazongoramba sangana pabonde tisingashandisirani dziviriro. Murumewo munongoziva kuti kana agara anakirwawo nezvinenge zvamunakirwa anobva atanga kuisa mapromises. Saka takati tiri pambedha kudaro tichinakirana, then ndakabva ndazomupawo mapromises echiboy. Ndainge ndichimuudza kuti mudzimai wangu handichambomudi, iwewe ndiwe wandafunga kuti ndinge ndichizoroora. So iyewo semunhu wekuti ainge atori panzara yerudo, semunhu wekuti ainge asangana nemaheartbreaks akawandisisa murudo, akabva abatirira pamashoko iwawo. Zvino mukoma, zvava kuitika now ndezvekuti pose pandiri kuita sekunge mudzimai wangu ndikuda kuti ange achidzoka kuno, iye ari kubva andipa that resistance yekuti aiwaka haungati wandishandisa, mushure mekunge wandishandisa then wobva wati mudzimai wako anofanira kuti ange achidzoka kuno. Izvezvi pei yakabva mukupinda, iye akabva ati ndinofanira kuti ndinge ndichimukamurirawo the same amount iyo yandakapa vadzimai vangu. Inini mukoma, to be honest with you, ndanga ndiri kuwana 9.8 per month. Saka vadzimai vangu semunhu wekuti ari kumusha, ndakabva ndangotora mari yakati ndikabva ndangobvisa yerent nemamwe maexpensive, then the rest ndainge ndichida kuti ndinge ndichiitumidzira kumusha. Iye akazoti abata message yangu ndokubva azoona kuti ndo mari yandainge ndichida kutumidzira mudzimai wangu kumusha the following day. Pakabva paita noise, pakaita bopoto rekuti ndakabva ndaona kuti vanhu kana vakazonzwa tichitukana kudai so vanozoti kudii. Saka for now mukoma, ndakabva ndamubatisa 1.5 ndikabva ndati ndichazokupawo imwe yacho next month. Iye akabva ati kwandiri kunyange mudzimai wako akadzoka, inini hangu handinei nazvo, ndinongoita hako your second wife as long as each and every month uchiziva kuti unofanira kuti unge uchindipa girlfriend allowance. Ende akabva ati kumashure kwese uko varume vandainge ndakadanana navo handina kana kumbogara ndasangana navo ndisingashandise dziviriro, for the fact yekuti inini ndakasarudza kuti ndinge ndichisangana newe tisingashandisirane dziviriro. You have to treat me as if I am your second wife. Saka ndo mangange acho aripo iwayo. Ndava kutya kuti izvezvi vadzimai kana vakadzoka, munhu wekuti anoziva kuti kubasa uko ndinowana mari. Saka uyu kana ari kuti iye anenge achidawo kukamurirwa the same amount iyo yandinokamurira mudzimai wangu, ndichazopafambisa sei? Because iye anototi ndinofanira kuti ndinge ndichiziva kuti ane maaccounts ake awo aakati maclothing accounts, hanzi ndokuti zvinge zvichikurerukira each and every month unofanira kuti unge uchibhadhara maclothing account iwawo, ndo kwandinenge ndichitora hembe so that ndisazokuremedza. Asi akati mari yandinenge ndichida yekuti unge uchindipawo yakati wandei imari yekuti ndipote ndichinoitwa manails, zvekare nekupota ndichinogadzirwa vhudzi rangu. Ende kana ari semanails, iye akanditi manails acho anogadzirwa after 2 weeks ende vhudzi zvekare anorigadzirwa after 2 weeks. Vedare please ndibatsireiwo, handichazivi kuti pakadai so ndoita sei. Ende akabva ati please do not try to run away from me, because mukunofarisa kwangu nekunakirwa nemukaradhi wangu uyu wandainge ndava kudanana naye, I told you some of the deepest secrets zvekuti kunyange ndikada kutiza mulocation umu kubasa kwangu anokuziva. Dzungu racho randakaita mukoma, it was just too much. So handichaziviwo kuti
pakadai so ndopafambisa sei, kana kuri kunzi madhamu vakadzoka ndinenge ndava kuzvifambisa sei. Basawo randinoita harisi basa rekuti ndingazvipromisa kuti pamaweekend ndinokwanisa kuita mabhindauko. Ibasa rekutongoti ndinotongonopinda muoffice ndobva ndagara ndotanga kubaya baya computer ndichisigna off madocuments and stuff like that. Saka hapana pandingakwanisa kuzowana pace job. Apa pay yangu manje ndo iri kundirwadza kuti ndichazozvigona here kuti ndinge ndichizoti madhamu, vana, vheni neuyu mudzimai ari kuti ari kuda kuti ange achizoita mudzimai wechinumber 2. Iye some of the promises dzake dzaakandipa ndedzekuti akati kunyange uchida we can go and we can get married. Mushure mekunge taroorana unobva wazowanawo mapepa emuno as long as you make me your wife. Saka ipapa pamukoma handichazivi kuti rwake rudo here kana kuti munhu wekuti akangoonawo kuti pandiri mari inokwanisa kubuda nyore nyore. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pandakatanga ndaiverenga message iyi ndakabva ndafunga song iya inonzi zvakandimomotera. Zvazondimomotera. Pamari iyoyo iyo yaunenge uchiwana yesalary ndo panofanira kuti pange pachibva mari yerent, mari yekubhadhara zvikoro, mari yechikafu, girlfriend allowance. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichipawo mukoma vedu ava advise mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, inini ndiri mukomana ane makore 25, ndinoraramirawo munyika yeSouth Africa. Nyaya yangu ndiye kuti ndava nemakore 5 ndingori muno mujoni hangu, asi chiri kundinetsa ndechekuti ndashaya basa kwenguva yakati rebei. Ndinongoti kana ndikawana basa handipedzi kana mwedzi muviri zvayo ndakazobva kuCape Town uko kwandainge ndichigara ndokubva ndazoendawo kuJohannesburg kwandiri iko zvino. Ndakati ndasvika kuJoburg kuya ndokubva ndazowanawo mumwe mukomana anodhiraivha matraki ayo anoita zvemacross border. Ndakabva ndazomuudzawo nyaya yangu ende ndakati ndamuudzawo kuti ndinogona kudhiraivha akabva anditi hapana kana chakaipa, ndinokwanisa kufamba newe, asi ndichifamba newe iwewe unenge uri gudo rangu. Kana kubasa kwazotengwawo mamwe matraki ndobva ndazotaura nemurungu kuti ndinge ndichipindawo basa. Asi kubva musi wandakatanga kufamba naye kusvika pari zvino, iye chaanoita ndechekuti kungobuda netraki muyard, achingobuda ava kutoti ndava kumborara zvatopera mukoma. Ndinobata bhazi kubva muSouth Africa kunosvika munyika iyo yatinenge tichienda, kungava kuri kuMozambique, Zimbabwe, Zambia. Ndinenge ndichingodhiraivha, asi chava kundinetsa ndechekuti kubasa kwavo kuchatengwazve matraki, asi handisi kupindawo basa. Ndatova negore nemwedzi 4 ndingori gudo kudaro. Ndamboedzawo kumbotaurawo nemamwe madhiraivha epabasa pavo kuti vanditaurirewo nemurungu wavo, asi ndinongonzi mira zvinoita mwedzi uno. Mukomanashe handisi ndava kutoshandiswa here apa, nekuti mamwe madhiraivha epabasa pavo vanotombondikumbira kumukomana uyu wandinofamba naye. Ndo nyaya yangu, ndinokumbirawo rubatsiro kana kuine vangandipawo basa kana vanoshandira kuti ndinge ndichikwanisawo kuzopinda basa. Nguva ndo yareba mukoma. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Zvinorwadza, zvinopisa tsitsi, nekuti tinongoziva kuti munhu kana uchiita kuti unge uchiva gudo, it will be a sort of training kuti ungoziva kungobata bhazi. And most of the times kana ukangobata bhazi kwe1 month 2 months vazhinji vanobva vatowana basa. But hanzi nguva ndo yareba ndingori gudo. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane umwe izvezvi anenge achitosaina pasi achitoti license rako iroro rawakatora haufi wakashanda satruck driver, uchangoramba uri gudo. But I know kuti nguva yaMwari kana yakwana inenge yatokwana. Hakuna anokwanisa kuzodzivisa kana Mwari vazofunga kukublessa. Anyway, kana kuri kunziwo unenge uinewo truck rako iro rinenge richidawo mushandi, rinenge richida driver, please come to my inbox. Mukomana uyu ari kutsvaka basa. Let us try to assist him. Zvakangoma hazvo vedu voi.
Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma, panewo zvandakaona zvichiitwa naamai vangu. Zvinhu izvi ndakazviona amai vachizviita pakrismas ipapapa. Saka semubereki wangu ndiri kutonyara zvekare, ndiri kushaya kuti ndovabvunzawo sei. Ndokusaka ndauyawo pano padare renyu kuti munge muchindipawo advice kana kuti ndongosiyana nazvo. Mubereki anobvunzwa here? Heino nyaya yangu mukoma. Zvakaitika ndezvekuti inini nemurume wangu takaenda kumusha, saka takabva tangonosvikira kumba kwana muchembere semukwashawo ainge achienda kunoona ambuya vake. Aiwa, mota dzainge dzakalodha. Takatenga grocery rainge rakawandisisa. Rimwe takaritengera kuno kuSouth Africa, but kuno takawanza zvinhu zvakaita sana sefu, makaroni nezvimwewo. Then takazoti tava kuZimbabwe ndokubva tazotengawo zvimwe zvainge zviri mumakatoni. Even mafuta mamwe takazongotenga ari makatons kuZimbabwe ikoko. Saka tasvika kuya muchemberi vakabva vazorongedza zvinhu zviya mubhedroom mavo, isusu tigere zvedu kumaruzevha. Zvakazoitika ndezvekuti pane umwewo mwana wavatete, hanzvadzi yababa vangu, akabva azouya kuti ange achingokumbirawo mafuta ekubika. Izvi zvinhu zvakaitika inini nemurume wangu tainge takagara zvedu kuseri kwedzimba tichitongoita zvedu nyaya. Then hamenowo chakangoitawo kuti ndinge ndichingoti ndiri kuda kuenda mubhedroom mamuchembere, because ivo muchembere vainge vaenda kunotora mafuta aya awo ainge akumbirwa nemwana wavatete. Ndakati ndavatevera kubhedroom kuya kuya, ivo vainge vasina kana kumbotarisira kuti pane munhu angazovatevera. Mukoma, ndakaona amai vangu vakabata chigubhu chemafuta, but vainge vakachiisa pakati pemakumbo avo. Vainge vachikwizanisa makumbo avo pachigubhu icho chavainge vakaisa pakati pezvidya zvavo. Vainge vakaita zvekukwinya dhirezi. So ndakangovaona nepaburi repadhoo, ndokubva ndashaya kuti ndoita sei, ndopinda mumba here kana kuti ndodzoka zvangu ndiende kunogara uko kwatainge takagara nevamwe. Ndakangodongorera mukoma, ndokubva ndangoona muchembere vangu vachiita zvinhu izvozvo zvavainge vachiita. Vakazoti vadzikisa sketi yavo ndokubva vamboramba vakamira kwekanguva kakati rebei. Mushure mekunge vazopedza kuita mabasa avo awo erima avainge vachiita, ndokubva vazotanga kufamba vachiuya kudhoo. Ndakabva ndanzvenga ndokubva ndaenda kune rimwe saiti, ndikabva ndaita sekunge pane zvandainge ndichingotsvaka. Ivo muchembere pavakandiona ndichingomhimhaira zvangu ndiri padhuze nebhedroom ravo, vakangoita kakuvhunduka, but I think kuti vakabva vangozvivimbisa kuti ndainge ndisina kuona izvo zvavainge vachiita. Havana kutaura neni, vakabva vafamba vachitoita sekunge vainge vasingandioni. Vakabva vazoenda vakanopa mwana wavatete chigubhu chemafuta chainge chiri 2 liters chavakamupa. Kubva ipapo mukoma, kuzosvika tichizodzoka kuno kuJoni, kunyange murume wangu handina kana kumbomuudza. So now mukoma, I am confused kuti ndoita sei. Ndovabvunza here muchembere kana kuti ndongosiyana nazvo, kana kuinewo vanoziva chivanhu. Nhai zvinhu izvi zvinoitirwei kuti munhu kana auya kuzopemha pamba pako, then wobva wazotora chikafu chacho icho chaunenge uchida kumupa, wokwinya sketi yako wochiisa pakati pezvidya zvako. Kana wachiisa pakati pezvidya zvako wokwizanisa makumbo ako wakakwinya sketi kudaro, wobva wazovhara sketi yako. Zvinhu izvi zvandakaona mukoma, I have tried to forget about it, but image yacho manje iri kungoramba ichingodzoka kwandiri. Hei, vedare ndo anonzi mashura makuna kuona. Hanzi ndakaona amai vangu vainge vakabata chigubhu che2 liters yemafuta vakachiisa pakati pemakumbo ndokubva vazovhara sketi. Vapedza kudaro vakabva vazonopa mwana wavatete. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Kunevo vanoziva chivanhu, please tiziviseiwo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo advice yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichivabvunza here muchembere kana kuti ndongosiyana nazvo. Hanzi kunyange murume wangu handina kana kutombomuudza kuti ndo zvakaitika izvi.